Ndaiudzana ikoko kuti zviri kuitika pa number 26 Rubridge Road. Ndingosvika patinosimuka. Hallelujah. Vakafara chete, hallelujah. Kune problem yekuti unogona kutadza kuzvifarira iwewe. Mwari vakatotadzawo kukufarira nekuti iwe muridzi wacho hauzvifariri. Amen and amen. Wakambogara nemukadzi anoroya here iwe? Unoziva mhando nemapatani ekufinyama akadai akazodai kana sadza racho harinaki. Chimbozvifarirawo. Mbotaridza munhu ari padhuze nokuti I love myself. Dzokorora zvokuti I love myself. Bhaibheri rinobva rati zviri nani kugara pamusoro pechisochemba than kugara nemunhu akakakavara. Amen and amen. Ukaona munhu anofinyama maningi usagare naye padhuze muchechi, anoita kuti ngirozi dzitenderere nekure. Munonyenyeredzwa nevatumwa muchechi, garawo nemunhu anongosekerera sekererawo so kuti zvitiitire zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Munhu hafa akasekerera kunyange zvikadii, anenge angofunyama. Ndikutera kuti vaya vambonetswa kumabasa, vambovhiringwa vangovawo kunzwawo kuti usashishidzira mushumiri kana akumira, ungosekererawo so. Chimbozvisekerera futi umbozvikwazisa manheru ano muzita raJesu. Hallelujah. Regai tigamuchire mustudent pastor wedu maisanudhi vari pakati pedu, tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Tigofarira zvakasarudzika zvakare mufundisi Mafakaza vari pakati pedu, tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Titende baba Magunda vanga vachitungamirira intercession, Mwari Magunda vakukomborerei. Mbuya nasekuru Zhakata, Mwari vakukomborerei. Vese vanga vachimira ku background kuti zviite. Ngatigare hedu pasi. Sorry yenyu. Ndakabvunza mumwe munhu ndikati sei waramba wakatimisa muservice, zvikanzi munhu watogara naye kumba ane nungo ndaatida kuti amboshanda kuchechi. Ndikati chirega kutishandisirayo kumba kwenyu. Hallelujah. Regai titende vakuru vekereke vari pakati pedu, vanotiitira zvakanaka, vakwaziswa kare. Manheru anhasi tiri kutanga revival yedu, Mwari vachitiitira zvakanaka. Imbotarisa munhu ari padhuze newe uti musi weSunday ndakati vhangeri kumba kwangu. Zokorora uti riri kuparidzwa Mwari nderangu. Kune vamwe vanhu vakapusa imai ninge wanga wachiparidzwa kuchechi panzvimbo yekuti uti ndanga ndichiparidzwa. Tarisana ichoni. Utarisa munhu ari padhuze newe unyatsoona kufita kwaakaitwa nekukomborerwa. Tarisa kuti munhu ari padhuze newe akafitwa sei nekukomborerwa. Umwe wakutomutyira kuti achaita mota yakanaka ndiwo unogadzira mota iyi. Kana dzichingopiwa munhu wese munhu wese ngaangova nadzo dzinopera here. Tarisanai. Ukanzwa uchiti ndini ndega ndine mota zototori nemweya wetsvina, munhu ane mweya waMwari anoti tese ngative nazvo. Tarisanai uone kuti akafundumwara ndiani. Fundisi, munoziva kuti vanhu vanotizwa nedenga nekungofundumwara. Angoda izvo. Zvino ukatsamwa uchiti wasiya kusina upfu ndopa uchasvika uri kweye. Ukatosekerera unoinvitwa kudhina ukarara wakaguta. Hallelujah. Hallelujah. Vanotifarira chete. Hallelujah. Kwe warambire wakanyarara. Manhero akanaka zvakare taitirwa zvakanaka. Tine vanhu vaMwari vemakore nemakore vachishumira. Takavaisa paposta, kana usinawo kuvaisa paposta ndezvekumba kwako, but isusu takatoudza mamhepo kuti tavaisa paposta kuti Jehovha wadi vakudzwe. Saka nhasi zuva riya razodi razokwana. Regai ndikumbire
mufundisi Matekwe vauye kuzotishumira tese takasunumuka tichigamuchira muprofita pamwe chete naMwari wake. Haleluya! Titende Mwari anodya chemuprofita anogamuchira muprofita naye. Kose usikombera maoko, imbomberawo maoko. Munhu waMwari naMwari wenyu tamirira, tiitireiwo zvakanaka. Tinotenda kuti Mwari wenyu atigadzirira zvakatinakira. God bless you. We are waiting to receive. Amen. Let's clap hands for the man of God. Tinoshumira Mwari anobreka maprotocols. Kona zvinzi pamusoro Mwari havasati watanga. Kana Mwari watanga vanobreka protocol. So takutenda Mwari manherano kuti it's not by chance nor by accident, but it's by divine appointment that we are here. So andichirambe chikwazisa kwazisa, but ndoda kutenda tingoti all protocol observed. Tichitenda zvikuru church leadership kuti gamuchirawo kudzoka ku South Africa kumushatoti ezansi. Asi vanoti problem yekuti munhu wese anongobva kuno anobva kuJoburg. So mutori nani because mutobva kuJoburg wacho, asi vazhinji wese akabva kuCape Town vanzi akusenza kuJoburg. Ndo zvavanotaura vachiita. So ndiri kufara kuona muchibwinya enyasha dzaMwari. Yes, you can be anywhere in the world. Kana nyasha dzikasa kulocate unoita rombo reikoko kunzvimbo nyowani uri rombe, asi Mwari akuitai zvakanaka. So tingatikudzei Mwari muda kwaizvozvo, tisingagariri pasi muzita raJesu. Amen. Handidi kuwaste time yenyu neyaMwari, handina kubvunza kuti tinopedza nguwai. So it's important to observe nguwa. What time are we done here? 8 o'clock. Sure, ndodzibata ndikuita public speaking, saka ndakanzi ukanzi nguwa iyoyo ndiyoyo haupedzi ka 6 unopedza ka 1. So Mwari vatikomborere. Baba namai jiriji, you are blessing in our lives. Ndoda kutenda even dare ndanotisa kuti mafesi ndichikuarangarira. So Mwari vakukomborere zvikuru nekumirawo nebasa raMwari nekereke yaMwari muzita raJesu. Amen. Manherano ndiri kungokumbira kuti tiverengerwe magwaro mairi. Tine murangariro wekuti tinoda kusevha Mwari with excellence. Ndichakudza yaka subtheme kandoda kuya nako. Ephesians chapter 3 verse 20, John chapter 10 verse 10b. Musataure mbavha hayo, tinoziziva zvayakava ichiita, asi ndoda kutaura mutaure paJesu apo Mwari vatiitira zvakanaka. Kana pasina maverengeri gaindiverenga hangu kuno ariko. Thank you so much. Now to him who is able to do immeasurable more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us, to him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen. Ndatenda zvikuru asi muchadzokorora. Hamisi kuti matadza kuverenga. Maverenga imimi zvinogona. Sida kuverenga kuti muverenge zvandiri kuda imimi. Ndoda kuti munyatsoti now unto him that is able. Hama dzimwe dzine mabhaibheri dzinzwowo. Handimungozvalalala inogona kunetsa. Endai nawo zvishoma. Now to him who is able to do immeasurable more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us, to him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen. Amen. Thank you so much. Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. That's another version. Over to you. Zvino iye une simba rokuita zvikuru kwazvo zvinopfuura zvose zvatinokumbira kana zvatinofunga, nesimba rinobata mukati medu, ngaave nokubwinya mukereke muna Kristu Jesu kusvikira kumarudzi ose nokusingaperi-peri. Amen. Yes, John 10:10b. Tangai kuti asi ndipo ndoti mutangire ipapo. But I have musiye pese mbavha inoreva kuba nekuparadza ndo CV yembavha. Nhasi toda ku CV yayo, toda CV yaJesu. 118. John 10:10. But I have come. The thief comes only to steal and kill
and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Okay. But ndandoda kuti muti muerenge B asi munaunzwa instruction anyway handei pada pambavha ipapo handei kuti ive nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nokwakawanda. mazvita wanakadzi mwari akomborerei. But I've come that they may have life and have it in abundance. So mwari vatite zvakanaka manherano tiri kufamba netheme you're serving God with excellence, but ndangobata kasubtopic ekutiyo living a life without limits. Haugoni kusevha mwari une malimitations. Living a life without limits. Timboti amen. All right. So nekuda kwenguva yedu tinoda kuti timhanye. Chinotikwanisa kuti tikunde, zvinotikanganisa kushumira Mwari. Pane zvinhu zvinotikanganisa zvakawanda, asi heinei zvimwe zvinotibatsira. Faith in God and the infinite and his infinite impossibilities. Faith in God and the infinite possibilities dziri muna Mwari. Chinotiita kuti tigone kubvisa malimitations, kugona kuva neiye anokunda malimitations. So kutenda kwedu kuna muna Mwari nesense, kana kutenda kwedu muna Mwari nekuziva Mwari kuti vanoita zviro zvikuru zvaanogona muupenyu hwaMwari. Ukamboverenga CV yaMwari unovhunduka kuti Mwari ndiye chete anogadzira nguva asikagari munguva. Hamuna kundinzwa. Nguva agadzira iye haagari alimiti nenguva iyoyo. Kozana kudzati 1000 years aiwa inongova senhigiri umwe chete, oisa futi the opposite. So ndo maitiro aMwari kuti Mwari hawana chinowalimita. So ngatitendei muna Mwari asina malimitations. Mwari vachitiitira zvakanaka. Chechipiri, we need to have what we call a powerful sense of purpose. Teedzera zvandataura. Unoona dambudziko ratiita muupenyu kana uchida kuzobhoikana nevari kumabasa vanobhoikana kumabasa kwavari. Dzimwe nguva inyaya yekusadiscover purpose yako. Unogona kuita zvakanaka zvigokupa pfuma yakawanda asi usikuenjoy. Handei kwandakajaira. Mudzimba chaimo umwe akaroorwa zvakanaka akatochatawo akatopfekawo ring, umwe akazorasa hake but ari mumba. But ndikungoti chete handina kuti pana akarasa, ndikungoti vamwe vakarasa, handina kuti pana akarasa munomu, ndangoti kuna vamwe vakadini vakarasa. Havana kuti haina basa asi vakarasa zvavo. But ukandisa purpose yekuva a wife, you will never be a knife. Ukandisa purpose yekuva a husband, unoziva kuti uri houseband. Kunyange mukadzi wako aine maweaknesses akadini, because uri houseband hakuna chinodonha pambariro yepakati pemba yamatanda iye, nyange asina kucherwa pasi. So ukaziva purpose yechiro hauchi abuse. Hameti kundibata zvakanaka here. Saka mutendi ngaave a powerful sense of purpose. Hakuna akaya pano mahara, hakuna akaya pano kungouyawo, hakuna akaya pano kuti angofuro. Hause piece of object simply occupying space kana an oxygen thief. Mwari akakuunza pano nepurpose. Ukaziva purpose wakasikirwa naMwari, inokuudza kuti unofanira kungochiwoshipa Mwari zvachose, kwete hafu, kwete mbichana kana pandenda. Ukaziva ukava nesense of purpose, uchaziva kuti upenyu hwako hune zvakarongwa naMwari. Mwari hanombokusikira kuti tizvifadze. It's not for personal gratification. Mwari akasikira kuti isu tive vashumire Mwari, tishumire vamwe nezvaakaisa matiri. Halo, ukazozviona kune vamwe vanhu munofunga kuti haana nebasa rese. Ngatiendei pabhodhi chaipo pamiri wemunhu. Munoziva here kuti kune vanhu vanofunga kuti pane zvimwe zviri pamiri wavo zvisina basa. Asoda kungoshora madzimai, but pane pamwe pekuti ukaita makeup ukazopfuurira kubvisa nema-eyebrows acho, musi yodikisa richakunetsa. Because fungo yako yafunga kuti hazvina purpose.
musazoti handiri makeup vanoita but ndingoti chete ukazopfuurira kubva kuti handida zuda chairo unozonzwa kuti ziya rinokunetsa kupinda mumaziso dikita handi mazona hakuna chikuzwa purpose yacho chiri ipapapa varungu vakabvunzisa matransos kana arwadza vanogona kubviswa ukararama but vakazoziva papa kuti aiwa transo ritori nebasa kuzivisa kuti pane chisina kunaka saka muupenyu mwari haana kusika munhu asina basa akanditarisa kuti ane basa namwari but ngaadiscover purpose yake uye ave nethat sense of purpose kuti ndiri pano for something. Kune vamwe vari mukati medu mwanotombofunga kuzviuraya haasati afa hake asi kazhinji achifunga kuzviuraya dzimwe nguva anotorota kaguva kadiki asi kunyatsokukwana achiti handazodzoswa achitaura kunge ari kufemerwa but inyaya yekuti haana sense of purpose. Dai ndikafa hangu hauna right yekuzviuraya because you are living on borrowed life. Ane upenyu hwake ndiani? Right, upenyu hwako ikala rudzi asi unawo mwari nenyasha dzawo reka kungorarama bvisa limitation kuva nesense of purpose kuti ndine zvandiri kuraramira kunyange ukarwara ita kuti handifi kusvika ndazadzisa zvandiri kuraramira handine vanhu here panapa. Saka ilimitation kuvanhu vakawanda anototanga akatofa kudhara ukanzwa matauriro ake nino hangu muchaya dhongi staira hafu kusinga kwedhongi hafu orange hafu lemon ari negative reason haasina sense of purpose. Usanetseke nekuzvikompare neone. We are not here for competition. We don't need to compete with anyone. Iwe kompita newe kuti mwari mandibatsira ndisvike pakuzadzisa purpose yeupenyu hwangu. Usambonyunyute dzimwe nguva uri kuchengeta nherera uchingoti ndini hangu ndakangouka inhamo yangu hapana anombondibatsirawo. Kana itori purpose yako mwari anokupa zvikwanisiro. Hamati ndikunzwa here panapa. Alright, regai ndibve ipapo ati ndingoti batsiwa nesense of a powerful, not just a sense of purpose, but a powerful sense of purpose. Number 3, love iwa nekuzvida ne-self-acceptance. Tine vanhu vakawanda who don't love themselves. Ndiri munene here. Haugoni kuda munhu usina kumbozvida. That's why kana mudzimba muchemerenyu mukuchema muchifunga kuti ndiri musudikano aiwa iye hama isikagoni kuzvida saka haigoni kuzoda. Munibata zvakanaka. But ngatidzidzei kugona kuzvida kwete kudada. Shona inonetsa kunyatsotsanangura but be able to love yourself. Kuzvida chaiko chaiko. Unozwa kana mweya wekutadza kuzvigamuchira ukakutangira unotanga kutaura kuti kupfeka kuna basa. As long as nangoona chondangonhonga hazvina basa resizvo. It's not important nekachirungu mukati but inyaya yekuti uri kufamba bichana haupengi zvako but saka unoda kubvisa limitation yekusazvida kuti unongonzwa wakangoreruka so unongozvirerutsa. Munoziva imwe humility yetofunga kuti humility haisi humility inferiority complex. Mungondiregerewa dikani dzimwe nguva ndinangomiswa pano namufundisi kwanhasi chete asiwo handisi kuti wafungewo pamusoro pangu handitomboziva. Isi takadzidza kuti mukana wauya ushandise. So iwe zvide love also gona kuzvigamuchira. Ndozva tese tikada kutaura background dzedu unofunga kuti yako iri nani tikakudzawo dzedu unozototi saka ndaifunga kuti asi but nyaya takazodzidza ndekuti hazvina mhosva. It's not about marirwo nemarererwo awakaitwa ari important. It's about where iwe ukouda kuti uende. So haugoni kuchinja background as you can change your future and destiny. Saka gona kuzvida, love yourself, also iwa ne-self acceptance. Kutozvinzwa chaizvo hazvina kana changubveipa una anozvigona. Neni ndinotopinda zvichitoita zvikutofaya. Doti munoziva here muupenyu munhu wese ukatadzayo kuzvigamuchira hakuna anokugamuchira. And you are very sensitive. And you are sensitive ndalimita. You are hypersensitive kune vanhu vasi kukugamuchira. Why? Because watadza iwe pachako kuzvidini
kusigamuchira. So it's a limitation. You cannot save God. Wazinji uchisvika nokutambudzika. Zvino Mwari unoziva nzvimbo dzinokuchemedza. Dai ndine mapapiro ndauya ndizorore. Hatidi mapapiro adikani, ngatimboshumirai pano. Zvinombonetsa zvichinetsa asi tichidini hedu? Takaenda takadini? Takaenda. Ina handigamuchiri himu dzese ndine dzimwe dzandinosarudza. Kuti kune dzimwe dzinotipa usimbe. Hakuna munhu akambounzirwa panapa kuti akangouya zvobva zvangoita obva atoenda. Introduction yeupenyu hwako wakaprofita iwe uchiuya wakachema. Hakuna akasekerera. Mwana uyu akaita zvishamiso, akaberekwa akasekerera. Vanhu vakavhunduka akarova chikwe. Wakatouya uchichema. You are prophesying kuti panyika panapa is struggle. But nevertheless tina Mwari anotikundisa ma-struggles edu. So, gona kuzigamuchira. Gona kuzigamuchira. Kana wanga munhu wekuti waupfeka dzisina kwainwa nekuti haina handabasa nazvo, handiranga basa mupenyu chedu zvako chauya. Dzoka panyaya yako. Zigamuchire. Bhaibheri haritambidzi kuzvida. Rinoti madira unozviita level iyoyo idawo vamwe neiyoyo. Ndine vanhu iri panapa. Tapa namba andizva 4. Attitude with altitude. Hamuna kubata. Anditi munoziva chirungu ka. The word attitude is the one word I know in English. Yekuti mukaeda each letter according to the number line inokupa 100. Kuti number line according to the alphabet. Mazvibata A1 20 T21 T21 muchienda makadaro inokupa 100. But it's not just attitude. Mukristo ngawe ne a positive attitude. Ndiyo inoita tasumuka ende kumusoro. Hello? Ukanga une positive attitude, uno create a positive atmosphere. Funga pastor wamufura nepo pangu wachitaura kuti usagara padhuze nemunhu akangofundumwara. But amene kurudzirwa yedu baba, tinenge titori nemweya wekungofundumwara. Tinofunga kuti zvinoita nyasha dziwanda. Nyange pakunamata Mwari, Mwari anzwa nokupopoterwa nesu. Saka kusununguka, makamboona kuti unoenda pabasa une more qualifications nevamwe vasina ari less. Wozonzwa kuti tapano yasaudza awa. Kuti apa ndomuziva uyu. Ndakamukunda kana kuchikoro, level yangu nechi aiwa. Wangotaisa number plate yako chete wakangoiridha kuti iyi haina kunyorwa mushi. Attitude determines your altitude. Saka limitation ukawa ne-attitude isiriyo. Toda kurapisa ma-limitation. Tigone kuseva Mwari with excellence. Kuti ukatisevesa, Satani hari kukunza turo twake. Nyange ukashumira zvakanaka sei. Kune mwana ungu achuti mama ada kushumira zvenyu kungozoti malevel amashumira nawo tisingatasiri izvozvo. Watokanganisika. China chacho handichaende, handitungamiri futi izvo zvacho ndakangoda kuti nditi ka 1 asi ndakatoona kuti vanhu vacho havandigamuchiri. Wotofunga kana kuchinja chechi. Aiwa, attitude is everything. It determines your altitude. So it can be a limitation, as itore isawa limitation muupenyu utsitswe kure na Mwari. Number 5, hunger for opportunities. Travis my limitations upenyu, hunger for opportunities. Munoziva kuti mikana inouya muupenyu yakasiyana siyana. Iwane nzara yemikana yacho. Hamati ndikunzwika here panapa. Iwane nzara yemikana ma-opportunities paanouya. Harness them. Abate nenzeve nemusoro. Watombouya muupenyu hwangu. Ya, pamwe unova kuti usati waona basa rawakafundira. But pane rambouya. Bamba yena. Koma rikuite ipapa tiri kutomborova takadaro. Asi tikuenda neupenyu. Zvasiyana munhu angoti haina handibati izvozvo. Handinganzi ndi school fees yakaendera mahara. Mikana ichauya muupenyu. Ngatiibate nesimba. Makristo ndo number 1 kusabata mikana. KuZimbabwe pane mabanks akapa vanhu mari dzekuti vatange mabusiness. Very soft loans. Vanhu vazhinji havana kuenda vakatova kuti vachiri ndezvepolitics. But vakaenda havachabatiki. Ndiwo akuramba uri pageti pavo ndiri kudawo basa. Vadikani mundani makiri mukati momu. Shuwa ndine uzondoziva so. But maamuri mese uku musina chiro. But akabata mukana akatoenda neupenyu. Ndikupa izvozvo practical. Muri bado zvakanaka. In South Africa handizivi zvangu. But munoziva mikana imwe inombobatika muno.
but unoona kuti makristu tiri kwekupedzisira nyange tikasvika pane mikana haudi kuoneka uri pamberi unzi ndozvonzi ndepride. Aiwa, sadza harinzi pride, nzara ndiyo inotitema ino. Ndine mere Mwari ngaatite zvakanaka. Mbodza mupa neighbor yako high five uti shamwari usatambise mukana. Chinoteera zvakare willingness to change. Hello, willingness to change. Nhamo yedu yerudzi ndiye kusada kuchinja. Ukaona tichichinja totochinja kuita muroyi pane kuti tichinje kuita munhu akanaka. Handikunzwika here panapa? Ukaona tichichinja mazuva ano hayo inatinoita zvekutamba navanhu mazuva ano ndatochinja inini. Ukanzi ati ndachinja, pane munhu asungira play, pane munhu amaka, ndipari kuchinjira ipapo. But we don't want to change for the better. Hello? Yeah. It's one thing to change, it's another thing also to manage change. Saka Mwari vatibatsire. Iyo shoko rotiudza nyaya dzese dzeshoko raMwari kuti munhu ngaachinje uyu. Kana munhu amuna Kristu ava achitswa zvakare zvapfuura. Kureva kuti paita shanduko. Zvino apa inenge rizere pazvibozwa. Shasha inongopupura chete takunamata. Ipo pachechipa ndo pedu. That beautiful nice church. Tokutendai nekuwana kereke yakanaka kudai. Patirege kutambisa mukana. Muneneri. Let's be willing to change for the better. Kwete kuchinja kuti vakatanga vari munyasha asi vakazopedzisira vari vakagumawo chitopoti chen'anga. Ichenji yakaitika asi kwayakaenda handiko. So ngativise limitations anotitadzisa nekugona kubvuma kushanduka. We need to change for the better. Munenere. Okay, chimwe zvakare, we need to have a mission to serve others first. Hello? Ngative permission yekushumira wamwe kutanga tozopedzisa isusu. I think I remember takambotava nyaya iyi. Upenyu hune order. Order yeupenyu kuti number 1 Mwari, number 2 wamwe, number last ini. Ukangoifrustrate kuti ano paMwari apa ndingatya asi pawamwe apa ndindoenda ipapo wamwe ngauye last, uchazoona kana Mwari hakukomboreri. Vanyatsotibata zvakanaka. Saka Mwari watibatsire tive neshungu yekutanga kushumira vamwe. Mukangozvigona, ini kufamily ndo kwangu, ukaona mumba baba kana mai vachingozvifunga vasikafunge umwe wavo, imba iyoyo imba asi ndeyezita. Hakuna anokomborwa kumba imomo because the environment is just bad. But inonzi kuroora nekuroorana kubvuma kuti unokoshesa umwe wako kupfuura iwewe. The moment wangoramba uchizvikoshesa uchiti ndakaroora, tikutamba hedu pada. Saka kuimba yaMwari zvimwe chetezvo, muupenyu kana kumabasa uko munozodziwa vamwe vachisimudzirwa because anogona kushumira vamwe, anodikanwa muupenyu. Handitika? All right, the next one. Take failure as postponed success. Take failure as postponed success. Kana paine chatinotya sevanhu kufail. And tichitaurana muupenyu hwedu nekusiyana kwedu kuma-abilities, tinowanza kuti uyu akafera haana chanoziva. And izvozvo mashoko yanenge achinyura mumunhu so kuti akasangwara haachasimuki. Now ukangokundikana chiro vazhinji vedu we quickly give up. But tora kukundikana kwako se-success yangoposponwa chete kwete se-doom muupenyu. So it's a limitation. Munhu yese unyangokwaya munomu vhangeri rikafamba ukambosvetuka nevamwe asi wakuenda kumba, kana uchingofunga kuti ndiri mukundikani, unoona nestep yacho haina konfafa confidence. Unoona makadise kuti tiripo here handi kuchembera failure inobata nemabhonzo ese nekunzara handimazoona. So it's a limitation. Nyange mukadati paita zviro pachechi munzwa munhu auti handizivi baba pawana matuma matineniwo here, haakusi kuti haasi kuda basa, fungu yake inoti handigoni.
bvisa murangariro iyoyo. Your failure haisi doom, it's only postponed success yako. Antai takapoima meno makore atakafunda iyoyo makarika yayo vamwe vedu takati kure yanzi kuti zviya try again. If at first you don't succeed, try again. Handitika saka muna Mwari zvinoita. Number 9, I think. No in English, N-O, should mean next opportunity. Handiti ukanzi no kana kuti no rikakubva wamira panzi no, take it as an acronym. Kuti ringondiriweya kwandiri abbreviation, but you know, asi kwandiri abbreviation iringondiudza kuti next opportunity. Nemama shoko rega usabvume kukundikana. Don't be limited nemashoko. And that shakati no. Munoziva kuti dai vanhu vese avangoti wasikana mazuva ano handiri kutaura hangu. But vekare waitinetsei kupfimba. Hakuna waingoti kuti ndokudayo hanenda tokudai handeikumba. Vemazuva ano hangu handiri kupupurira handizivi. Waitoti kuti imimi chayo handikudi ndipe 7 reasons same skandidi. Data handidi chete. Ndipe zvikonzero zvacho data handidi. Ukafunga zvapera kuti imukoma handitotombokonai kana mukandiona tichaina inini. Iwo ada munhu wako unombochiti chi? It's just a postponed nyaya yangu ndinosvika chete. Next opportunity. Pane mukana. Unotozoona kuti marambirwo ako kunyange akabvewa maoko asi mukana uripo. Seari kumbomira ozotaura mashoko ekuramba uripo asingada hatobvira ambomira. Saka dai tisina kuroora. Saka ndizvo tiri kufaita muupenyu hwedu kunamata. No yedu is our next opportunity. Mwari vachitiitira zvakanaka. Can I motivate someone tonight? Mwari vatiitire zvakanaka. Now the next thing is for you kuti usalimit nema limitations. Learn to value time. Iyi taura nebha wako zvandataura. Kuridzi kwedu we are event oriented. We are never time oriented. Ndo panonzvenga mamadhora edu ekubudirira. Tongofunga chiitiko chete. Hatinamboti tasvika nguva ipapo asi tongofunga chiitiko toenda kumba. So let's learn to value time. Time management is doing what is important at reasonable time. Time management is doing what is important at reasonable time. Kumanage your time hakusi kubata every minute, every second. Asi kuita zvinokosha nenguva yakafanira. Okay. Take time to pray. Take time to think. Take time to relate. Take time to plan. Take time to give. Take time to play. Egandi taure nemutauro. Ngative nenguva yekunamata, nguva yekufunga, nguva yekutaura, nguva yekuronga, nguva yekupa, nguva yekutamba. Pakutamba mapostora haazozvidi manje apo. But ichokwadi. Ndino kuti dzimba dzimwe dzinobhuwa nekuti hapana activity yemuri kuita, muri kutsanya, muri kunamata, but hamugoni kutamba mese. Kutobhoyekana chako. Mukaenda umba kwa munhu muchadi kudzoka kumba kwenyu. Reason uku kunotambwa muchofarawo nevamwe vese. Imi kwenyu hakutambwi. Munongoti munamati wenyu, mofinyamira Mwari moita hasha, mobva marara. Mangwana ndizvozvo. But nguva even dzekufara dziriko Mwari akatigadzira. Asi toziva mafariro acho chete. So nguva. Number 11. Dzimwe nguva unodonha. But when you are falling, learn to fall forward. Learn to fall forward. Ukaona munhu akadonha nemanhede, chimanyika chondivhiringa mahanzi kuti wamwanza zvandataura. Ukadonha nekumashure kudai, mamukire ako anonetsa. Asi ukadonhera mberi une pekubata ukasimuka ukaenda. Ndo madonhero akaita Goriati haana kuzosimuka zvake. But in real life, ukadonhera mberi
unogona kusimuka kana uri mupenyu, but ukadonha nemanhidi unonguva yekumbotserera musana kuzosimuka kwako kuti uda help. So ndikuti muupenyu dzimwe nguva kune zvimwe zvinotikanganisa, zvinotipingirisha, dzimwe nguva tinokundikana pazvimwe zviro, but kana taakudonha ngatirege kudonha semunhu asina hope. Let's learn to fall forward and tosimuka topfuura zvemberi. Tine vamwe muno marriage yakamboda kudaro, asi kana wakupinda mune imwe ndoticha marriage. Saka umwe musi mastudents aibvunza kuti panyaya yesecond marriage pakamira sei. Ndikati no, first marriage ndeye faith, second marriage takes a whole village kuti muipinde. Handisi ndakuvhiringa here. Inoda maconsultations akawanda, rega kungota dzungu, because wakunyatsoziva zvaunoda marriage. Patinopinda dzungu rake hapana dambudziko. Unoti pamwe ndizvo anoziva kumusha kwavo, pamwe ndizvo akadzidzira, pamwe ndizvo akadai. Isi hauna dambudziko maningi kana correction yako iri pashoma. Asi second marriage, because you know what marriage is now, and zvinodikanwa maunoziziva pakuti netsei, because red pen yacho inokurumidza kusvika. Haiti good, excellent, inenge yanguti wrong, see me, and so on. Saka Mwari vachitibatsira. So ngatidzidzei kuti kunyange ndambodonha, let's learn to fall forward. Ndichizwa ndinokumidza kumuka ndichipfuura mberi. Regai kumira pazviseko, forgive my Shona, pakusekwa kwakaitwa nevanhu. Regai kumira pakusekwa. Asi Shona yangu kuti zviseko zvevanhu. Asi mabata zvandikutaura. Handitika words, it's not just lexical definition, it's also stipulated meaning. Handitika regai kumira pazviseko zvevanhu. Vakazodai kunda mashoko ewanhu upfuura mberi. Dai bofuria here, but Timaeus akateerera mashoko aida asina kuona. And yet that day aizuva rekuona kwake, asi vanhu vakaita noise, iwe nyarara iwe, nyarara iwe, nyarara iwe, utiitira noise. But iye akati pavakati nyarara akaedzera izwi. Imagine mumob voice radhibhatimeyo rakanzwika, aiziva challenge yake. Saka kunyange paine zvinetswa, let's learn to fall forward. Mwari vachitibatsira. All right, the next one, cherish ideas and utilize them. Cherish ideas and utilize them. Munoziva dzimwe nguva panoungana vanhu, patinomasekos edu, even patino fellowshipa, ukateerera intently, ukasava selective listener, unotonzwa kuti baba wataura chimwe chiro chandandisi kuziva icho. Apa ndabatsirika apa. But nenyaya yekuti tinongotsvaga zvakaipa panyaya dzataurika dzese, hatinzwi zvakanaka zvatiri kutopiwa ipapo. Do you know vanhu vazhinji people who can catapult you to the next level, vanhu vanotaura zvakaipa musoro pako. Iwavo makatalisti chaiwo unoita zvo zvikuru. Haana handifungi kuti aidai akadzikisa munamato, dai mai nini mai vanga vasikamuseki. But kumuseka paakaenda pambe madhodha hapaiti kutambwa panapa. Pamwe anga atuma mwana kuti nditorowo huni. Uri kuendepiwo? Ndatumwa namai guru. Kupi? Kuhuni. Uchiendera kuhuni kumai guru, vachatumawo mwana wavo. Iye haana mwana wacho, hauzotambi. Saka pamwe pacho ukanzwa ma-ideas, whether auya zvakanaka kana zvakaipa, take them and utilize them. Munoziva kuti mapenzi, amunoti mapenzi awa havapengi vanhu vaya vanorwara musoro. Mukavateerera futi, vanoti kubatsirai kufunga chaiko chaiko. Toona kuti ari kutoziva zvakutaura ivo. And the idea haina mhosva kuti yaibva kupi. As long as iri idea, use it. Amen. Vana vedu chaiva kuti challenge mazuva anaya, anokudzidzisa kuti ichi chakati, ukaita nharo kunyange foni yako unotadza kuishandisa, wongoita mbiri cheriri mhongo. Foni iri mumo inodhura foni, haisi kutamba nayo. Unozoti yakaita mari foni, yakadhura foni. Iwe haugoni kuishandisa, ufanira wakatoti tsiya foni yangu. Asi kana kaijobonya zvokanoziva, kachitoziva kuti mune magemu, ndoda kugona kuenda paintaneti, iwe usikazivi kuti foni yangu yakadhura, handidi anotamba nayo. So let's learn kuti tikatora ma-ideas ngatiatore togona kuashandisa munenere. Even patinoshumirwa
It's not always, hallelujah, amen. Pamwe pacho unotonzwa kuti pane zvimwe zvinhu zvomumupenyu unonzi pertinent. Mwari atondibatsira. Never let go of ideas. Take them and use them well. Hello? Yeah. Zvichiita zvakanaka. All right. The next one, I think I'm on 13. Dream big. Come on. Dream big. Tikati kurota vanhu vese vanofunga kurota angorara. Kurota varara dzimwe nguva kana Mwari akakushanyira kuhope, thank God, zhinji hadzidzi dzaMwari because Mwari anenge atotadza kukubata. Zvino anozoonawo warara akati apa agonya apa ana kwaanoenda. Newe kuhope ikoko. But vazhinji hadzidzi dzaMwari ndedzichando nekupiswa. But zviroto zvetiri kuti panapa handi kurota kwekurara kuya. Tikutaura zvinouya mumusoro mako zvaunonzwa kuti unogona kuita muupenyu. Do you know the sky is the limit? Amen. You need to dream big. Amen. Dream big. Ina handira basa zvakawanda. Ndikaona hangu sadza dzangu kunyange nematemba angu handishori Mwari. Ndiye ndibva ndadya mandarara. But ngatitaurewo dikani. Sadza nedemba food tadya kuguta taguta. But if food here tingagona kuendawo paFacebook tichidya. Amene umuntu bata zvakanaka handisi kushaina. Asi ndikungoti chete, we need to dream big. Ndikuti abadzo majaira maillustrations amakacha kana chikafu chacho tikamwa tea nechingwa and breakfast. Tamwa tea edu tichikanda chingwa mungano. Harisi breakfast. Breakfast nezita either English kana French ane mastawo. Andidika and zvinodyiwa pa breakfast ne pa tea nechingwa. Zvakatodini nazvo. But nyaya yedu iri pakuti tine nguva yekumwa tea nechingwa ndizvo. But when you dream big, soti aiwa Mwari handidi kugumira pa tea nechingwa. Ndoda kumbosvika pa breakfast yekuita kunge uri kushainira chikafu asi kuchidya zvakanaka. Dzimwe nguva tinowanza chikafu chisina. Kana wakudyawo zvakanaka so unotoziva kuti kune dead meal, live meal pa chikafu changu kuti chive balance, at least pamwe paine zvozvo live. Hauchasemi mavegetables because hauchadyi nenhamo, ukuadyira kuziva utano. Zvakasiyana. But ndingoti muupenyu, let's learn to dream big. Uda kuitei muupenyu. Ndikaona kuti ina handina basa nezvakawanda. Ndikangona pekugara kambedha kangu ngatika 3/4 handina kana dambudziko nazvo. Zvine basa izvozvo because 3/4 Mwari zvaanoitawo anobva akupa mukadzi mukuru. All right, imaseka guy. Handisi zvamaseka. But ndangada kungotaura chete handisi zvamaseka hangu kuti hamuzokwani. Ndo dzinozona mangwana makuseni munhu wana ane magumbezi umwe haana. Munhu wana ari pamubhedha umwe ari pasi. So let's learn to dream big. Mwari haatipi zvishoma, tine zvizhinji, zvidhafu nezviyo zvinofanira kuachieva in life. Amen. Muzita raJesu, amen. Tabvise limitations yayo. Okay, I think I'm on number 14. You need to set realistic goals. Hello? Set realistic goals. Rikangorarama. Rarama upenyu unechidonzo, unechinango. Unoda kuiteiwo. Ndonzodzoka kufamily kwandakajaira. Do you know kuti sei dzimwe mastruggles atinawo kudzimba akakonzwa nokuti takapinda mudzimba tisikazivi. Imba haingotangwi kuti tangopinda mumba tichita hedu loveness yedu atinoita aya maromance nechichete. The first thing protocol yemumba, you need to kugara pasi tione inonzi a family vision. Toda kuzowei tichaitei. Zvinoreva kuti nyange munhu akashandisa mari usipo hamudzipani pahuro chikonzero inoshanda within the vision. Hakuna anoita basa rekusumudza mavhampire mazino ekuda kuruma umwe achiti mari yaenda kupi, because zviri within the family vision. Saka kutoronga ikoko muchitanga imba yenyu ndatobatsira vada kuzotanga dzawo nevamo hazvinetsi, correction haina kumboshata. Ngatigare pasi mai mwana toda kudini handiti mazona. Saka tikaone ma-goals in life ari realistic, tino kuti tinofara ma-achievements because patinoachieva pese tinonyanzonzwa mufaro nemanyukunyuku because tine ma-goals ataseta
Mwari otibatsira kuzadzisa. Inoona kubata kwaMwari. Hauzorambi uchiuya pamberi paMwari nehasha. Because magoals awakasetawo wakaona Mwari achidini? Achipindira. Because mune izvo makayoka. Mwari haamanikidziri. Anda kuona kuti iwo wakamborongeiwo. Amuziva Mwari anoziva zvatinoda. Asana kuti taura. Iye achiziva kuti tanga wataura. Zviripo asi taura. So ngatisetei magoals are realistic so that atilimitwi, because magoals iyayo anotibatsira kuti tiende kure. Okay. Number 15. You need to learn to live above people's comments. Zvakaoma zvandikutaurira izvi. You need to learn to live above people's comments. Vanhu mutukudza akaimba, munhu ane zvaanofunga akaona munhu. Kana musazoite chinhu chokufamba pamusika muchiti nai munofunge pamusoro pangu. Unonzwa zvimwe kuti unototiza uriwo ambobvunza mubvunzo wacho. So vanhu vane macomments and kazhinji ari radical, ari negative. But ngatidzidzei kurarama pamusoro above macomments evanhu. Muchikura vanhu vangani vakakutukai, vanhu vangani vakakuropafadza. And most of the things zvawakaudzwa nevanhu zvazviri negative. But ukadaurama uchifunga kuti nei ndakanzi ndichikura, vazhinji vedu tatadza kukunda background mentality. Ndakakura kwachiwi, kwakusangana mvura chira mvura mumufuku, and so on. But andizvo zvinokuramisa nhasi. Saka visa mentality kumashure uku. And even now, vanhu vacharamba vachitaura. Ndiani ane simba rekunyaradza vanhu? Ndiani anokuti vatikani zvamandiona musafungi pamusoro pangu. Ukanga watodaro watoita fertilizer yacho. Waakutofunga nezvako. Handitika. Saka chinotilimita even muchechi tino vamwe vaimboemba vachaimbi. President ndochipa akatiza. Zvirina ndirarame hangu ndisina chigumbu nemunhu. Ndakazogarira hangu kumba kwangu. Anotanga usande hwekutiza basa raMwari. Musamudza unodaro. Ndakatoona kuti zviti ndikakware mahara. Ngavaite izvo zvavo. Aiwa. Tiripo vanhu mamaina zaya andokwara pasi paipai. Asanohora mari dzavo vanoramba vachipfuura mberi. Isu ngatipfuura mberi nebasa raMwari. Usadzidza kukunda macomments evanhu. Nyange wakati unoda kuita mic haugoni kuimba. Iwe uchinzwa kuti kuimba kuri mauri. Pfuurira mberi wakadaro. Unongoitawo make a joyful noise unto the Lord. Mwari vachikubatsira vachiedzera manotsi. So zvichibatsira. Ngatidzidzei kukunda. Izvi zvinotitadza kushandira Mwari. Vanhu vakanditi, ende vanhu vari kuti mazuva ano, kudaro henyu munomboziva kuti zviri kutaurwa nevanhu. Une nzeve inongonzwa chete zviri kutaurwa nevanhu. Saka uchagara wakakundikana because vanhu havafa vakataura zviri nani pamusoro pako. Kune vamwe vanokudisikazi kunyangoshandira Mwari chaiko. Muda kuonerwa ka? Kuda kutsvaga zvigaro zvamwe takatuguta nazvo hatina basa nezvigaro. Izvo aiwa. Apedza kudaro tatina mumwe vaidaro vapedza kudisikareja vamwe. Vane nerweseri. Ini zvangu izvi. Pane chimwe chomuchada here zvangu izvi. Warumbidza toda kutenda mai awanoziva Mwari. Mwari komborerai muranda wenyu. Iwewe wangofira ikoko nekuda kuti unoda macomments chereke. Unofira ikuri kumba kwako vanhu vachikazi kuti chii. Angokonya kana cheguma chichagona kubuda. Takatozvinza kuti musatambise chiguma, musatambise. Macomments evanhu aya muri kubvisai mumbori nayo here? Handina. Saka muri kubvisirei? Tangai mamboitawo zvenyu zviri nani mozobvisawo. Mwari anongoona kuti maapari nani. Live above people's comments. Mukristu ngaazwe zvaari kuita, zvaari kuda nekwaari kuenda. Munenere. All right. Ndakupromisai 20. Tiri panamba 16. Tamboitaura bichana. Deal with background mentality. Deal with background mentality. Paul anoti handiti ndatochibata. Handiti. Iyo inobata nenamba iri pamberi next pacho. Do not be past possessed, but rather be forward focused. Vamwe vakafunga kuti ukadona unga uchidrive motikari. Andimotarisa rearview mirror. Asi ukamba ukatarisa unoita tsaona. Very important kupota uchicheka. Asi handieni kuti utodrive motikari uramba wakadai. Mukite ndikutarisa rearview mirror. Ndondo varondodzingira vanga ndiura marakatarisa akadai. Unobondera kwa kuenda uchaona. Saka kuwanza kwauri kuenda zvishoma kuona zvikuda kushata kumashure. Ndikunzwi kwere panapa.
but vazhinji vedu takangofira ipapo. Kumusha kwedu hakuna anoroorwa, kumusha kwedu hakuna anopfuma, kumusha kwedu hakuna anodhiraivha motikari. Unodobva verdict wakuzipa. Saka ngatikwanise kukunda zviri kumashure kwedu, tinanawire zviri mberi, Mwari vachitiitira zvakanaka. Okay. Instead of being bitter, be better. Vanhu vambonzwa kudhira nemunhu ari bitter. Haune nyaya. Une nyaya munhu ari bitter akaipa. Because nguva yese ndekunyunyuta. Ende anoreacta pasingafaniri kureactwa. Ende ane hasha dzemusinganzwi dzabva kupi. Dzinongobvinyunguka ipapo kunge nyoka. Kobhura haimiri kudenwa. Kungokuona chete ntunhu dzamusoro. Ndozvoita munhu ari bitter. So, tinozviziva muupenyu pane zvakarwadza. But instead of kuchengetedza bitterness, Mwari ngaatibatsire, let's be better. Gona kuregera even wakakutadzira, gona kuregera even wachakutadzira, gona kuzviregererawo newewo, kuti kusaregerera mwewe ngozi. Ngozi inonzi in avenging spirit muchirungu. Inoda kudzosera, iri retributive, inoda kudzosera chete kusvika ambonzwawo. Ndosaka muchinamata yana back to sender. Kana wa mwana waMwari handina basa na back to sender. Mwari anongoita nyasha ndichipfuura mberi, iye anozotenderuka nekuonawo nyasha dzaMwari pamusoro poupenyu hwangu. But bitterness inotitadzisa kana kuda hama dzedu, kana kuwasupport. Ende hapana, hatina guarantee yekuti tichaitirwa zvakanaka nehama dzedu dzese. Handina, kana muina munazondipa handisati ndaizviona. Instead, paunofunga kuti vachava nani, vanogona kuva vese. Asi, ngatibviswe bitterness. Bitterness inotiuraya. Let's be better. It becomes a limitation. Makamona kana uri bitter, even kuno vanhu vese unosangana nawo, mweya wako unopinda mavanhu iwawo. Mweya webitterness. Unohakira. Munenere. Okay. Be ever joyful, for it's medicinal. Ramba uri munhu anofara. That's my second from last. Be ever joyful. Remember, happiness is caused, but joy comes from above. Itsika yaMwari kupa mufaro wedenga pasina zvinofadza zvakakukomberedza. Saka rega kulimita nemafeelings. Feelings always come and go. Vamwe ndomuka makuseni kuti maita sei muri kurwara, ndingonzobhoikana. Ndobhoikana. Ndingonzobhoikana. Amen, ndingonzobhoikana. Ende unokati kochesa unosvika ukangobhoikana. Even mai mwana vato, how are you darling? Zvima darling zvinongodiwa renguva dzese dzimwe ngoti ndingonzobhoikana. Saka Mwari vatibatsire. It becomes a limitation kana tikasafara. Mufaro mushonga kumabhonzo. Munenere. Finally, you need to learn to challenge your challenges. Lezvipi zviri kuchallenge zvichallengewo. Vanhu vajaidza Satan stere kuti akakuataka uramba ndomatsika yake zvatanga futi gorere ini dheti rimwe chetero. Let's learn to challenge our challenges. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Vangani vaitirwa zvakanaka. Pane one word randafarira pane ose rekuti have time to think. Don't think naturally. Plan time to think. Don't find yourself thinking. Set time to think. Vanhu vazhinji, we find ourselves thinking because mwana ari kurwara. We find ourselves thinking because upfu kupera. We find ourselves thinking because ndataurwa makuhwa. Set time to think. On your daily diary, set time to think. Shut down your phone. Shut down people's comments. Think. And the time you're dead, akuna nayo. 99.9% of human beings, they are responsive thinkers.
izvezvi pakangotaurwa chinhu muguta anofunga zvava munangagwa iye asati ane bhutsu. Wakomana zvinhu zvatoipa, speech yataurwa napresident zvatoipa, hausi palevel yekunana president. Think who you are, where are you, where do you want to go, what is your current settings. Set time to think. Mukazowana mukana chimbopai parameters of thinking. What is it that is called thinking? How do I think? Because thinking is a process. The moment you set parameters to think, then you even define of things that you think about. Pane gore randakapedza ndichifunga zvinhu zvitatu: Mwari, mari, mhuri. And 9 out of 10, if you don't come in these 3 things, I don't put you as a priority. Ukandiudza kuti wabatwa nemapurisa, what I do, I go in prayer. Ndonoita mhiko yandakaita naMwari kuti handinawo anorara mujeri, ndine vatobatwa nhasi, ndatovaburitsisa mumhepo, watobuda watoisa meseji taakumba. I just pray for you. Wotobuda mawabatwa imomo. Inini ndakangoti mwana waJerijara ari kuseri kwesimbi. It's a declaration. Ndatopedza newe. Iwe wakafunga ndichafunga kuti wakagadzira madrugs kana kuti wakapema musoro, handidyi izvozvo. It's outside my parameters. I want pamunodzoka, it's a request. I want you to teach what is it that is thinking. Because vanhu vazhinji vari muno, they are responsive thinkers. Vanofunga current affairs. Iyo zviri kutofunga appreciation kunge ndoda kupiwa mari. Just do one thing. Unganidza mari wotoisa paside woya nayo sandi. Only. It's outside your scope. To learn the father, don't always look behind. Yes. What is the purpose here? Mucharwira majarini. Wasiya majarini panze pefiriji, waisa majarini mfiriji, waisa majarini. What is the purpose? What do you want from that person? Purpose of I love the teaching, but the further one word: have time to think. Close doors. Iyo zvindichitaro wakagumarini kufunga kuti nhasi ndanga ndichifunga, kwete kuti uri kunzwa mudumbu, aiwa kufunga chaiko chaiko kusinei nezviri kuitika. Munodzidza kumbovaka zvinhu wopwanya, wovakazve wopwanya, wovakazve wopwanya, wovakazve wopwanya. Sharpen your imagination, because human mind is the platform of creation. When you start to think, God will help you. If you are not thinking, mbotarisana imoni. But ndangoti ingozvibvunza kuti wakaguma rini kufunga. Vamwe vanhu vanoita zvinhu 3: kana akuda bathroom, kana akunzwa nzara, kana apiswa, they only respond to nature. Nothing more than that. Imbotarisa upenyu hwako uone kuti wakaguma rini kufunga. Inini munhu one akanditraina ainzi Desmond Mukarakate, the late and elder ku-AFM. He said to me, Alfred, on your day-to-day calendar, he was not a pastor, he was just an elder, take 1 hour minimum to think. Not what is happening, but just think. And from that day, I have a habit of building and destroying, building and destroying, building and destroying, building until it's music, until it's ready. If I'm alone, I either pray or I sober up. I think. Pambacho ndinotombofunga kuti chiri kutadzisa vanhu kuenda kumberi kunyaya kuti even how to respond to other people, you have never thought about it. Ndosaka uchiita kunge umhepo yekuti kukauya vanhu vari kupfeka, vari kugerwa musoro unogerwa, kukauya vari kugadzira unogadzira. Hauna kumbofunga, uri kushandisa. Kune vamwe vanhu vanofungirwa nevamwe. Unohotspotwa kuvenga vanhu, unohotspotwa kugadzira musoro, unohotspotwa kuita zvese. You are always on Wi-Fi of other people's brains. You have never used your brain. Pauchafa unoenda uine virgin mind kuguva.
Amen. But ndofunga kuti yataurwa in a paragraph, it's a topic inoda kuzvimiririra yega isingapindi. Learn to think. Ndakabvunza munhu ndikati muri kurwirei nemurume wako? Ndikanzi hanzvadzi dzake, mufundisi, hanzvadzi dzake mazobha. Ndikati saka muri kunetswa natete, imi hamunetsani? Ndikanzi hana chakaipa chaanongotaura, hana, but anosafira vana vamai vake. Ndakangoti nechemwoyo, Mwari ngaatize murume uyu pauye musingo anoziva zvaanoda. Tete vachaenda kumba kwavo manheru, ende tete vava nenguva yekumuzevezera. Indosara ndomuzevezera tete vaenda, toshanda munhu. Tete vadi imbotarisa munhu ari padhuze nokuti aina mufundisi wakaguma rini kufunga. Alright, 20 points wabata ngani? Pa 20 wabata ngani? Challenge, what challenge is? Iyi ndofunga vadzokorora 1 yandinogara ndichitaura yekudreama big. Wanzandena vangogumirawo pamubhedha. Izvezvi hausati wambofunga zvemotikari, panze apa wakutokumbira lift. Ende uri mumota imo maugoni kana kukomenda kuti mota yakachena. Unenge wakagara so. Kutarisana tarisana. Vane nzeve dzekunzwa vadi, azvinzwiradi. Ndandine maexamples obhandanzwa, but chiregai ndigumire ipapo. Indangofarira yangu yokuti vanhu vakaziva kuti I can think deliberately without being a responsive thinker. Jehovha unotinzwa. Mangwana nenguva dza6 o'clock dzepawachi, ukanonoka uchibva kubasa, chirega kuti handichaendi, uya. Ukanonoka uchibva kubasa, uya. Vhangeri rinotanga nenguva iyi na7, but chirega kuzomirira 7. Svika pazviri kuitika. Mwari verugare vachitiitira zvakadini? Zvakanaka. Simudza ruoko rwako. Baba, ndinokutendai nekuda kwemudziyo wamashandisa kwatiri kutidzidzisa nekutigonera. Ngazvirege kunzikwa chete asi tigone kuzvirarama. Baba, ndiri kutenda simba rekurarama zvatanzwa, kwete simba rekungonzwa chete. Baba, kune vazhinji vakanzwa, but tibatsirei kuzvirarama zvishandure upenyu hwedu Mwari. Patakuuya nezvipo zvedu nezvegumi zvedu Mwari, ngachive chibayiro chinonuvira pamberi penyu Mwari. Zvitivhurire masuo nenzira dzekurarama. Baba, maita henyu simba renyu nekuda kwenyu kurambe kuchiitwa muupenyu hwedu Mwari. Kurege kuva nezwi rinotaurwa nevanopesana nesu, kana mweya yetsvina ingauya kumba kwedu ikatikunda. Tirambe tichikunda, tirambe tichikuraramirai, tirambe tichikuzivai nekuti muri Mwari. Zvatakuenda kudzimba Mwari, endai nesu umwe neumwe wedu Mwari akwanise kufamba zvakanaka. Mangwana tiwanirwe nyasha dzenyu Mwari, tidzoke zvakare mugote kwarino muzita raJesu. Amen. Mangwana invite a friend. Regai ndipe mukana kuna vamasuka muchipa zvipo zvenyu nezvegumi tichiimbirwa tichizoenda, asi isu nevafundisi chititenderai tinogadzirira rimwe ramangwana. Jehovha uchitibatsira maine nyasha.